Inga rudo rinonetsa dzimwe nguva asi rinogadzirika warichikadanana. Inga rudo rinonetsa dzimwe nguva asi rinogadzirika warichikadanana. Diri makanika werudo, diri makanika werudo, pandaresa ndoti sori tiyama. Dikangodaro chetena torikanika rudo. Today ndina mukoma wangu ava vanorova mangoma vanoimba, saka toda kuti tinzwe zvizhinji, tinzwe mukoma vachitaura nezvenyaya yavo, vachatipa introduction kuti zita ndiani, vanoimba music ipi, then obva vachipa masample. So don't go away, make sure kuti you tune in till you watch this video. Listen that. Tinosimba muri sei? Zita ndiani? Tinoti salute kwamuri muri yeZimbabwe nene mukoma Sky Vocals Pro Media. Zita ndinonzi Leonard Chachikora, Hostlet weChipata-pata Express. Yeah, that's good. Munorovera ngoma renyu? Tirimo muno muruwa toridza Sungura Music yeChiparuwa. Alright, okay. Saka kune vanhu vanoda kunzwa kuti ngoma renyu rofika sei. Kuti mungochipawo kasembo mudhara, kasembo. I know guys, munoziva kuti vanhu vesungura vanenge vane magitari, mukoma vacho vane magitari avo. Tichazoita interview imwe vachirova, but apa vari kungotipa ka-freestyle sezvamunoziva kuti aiwa semageto estate toda kuti tiomba same lighting zvakapira. Koma I hand over the mic to you. Salute. Posilenzo Bauya nemafaro. Posilenzo Bauya nemafaro. Salute. Yes, that's Boss Lenzo for you. As Boss Lenzo, but if I can to pina muje kudake. Saka yeri panapa zvida kupa imo time mujara mundu kuka 30 to 1 minute, 30 seconds to 1 minute. Uchirova mujara. I know atina makitari, but nyatorova izvinyi chaivo. Saka nyatotoera 1 or 2 of your songs, pasina zvapo makitari. It's fine. Salute. Upenyu irwendo amawe tinosangana nezvakawanda. Upenyu irwendo amawe tinosangana nezvakawanda. Hapana chitsva panyika zvinotinetsa zvakagara zviri mukare. Hapana chitsva panyika zvinotifadza zvakagara zviri mukare. Hey man, that's Boss Lenzo for you. Boss Lenzo wakaipa asi Boss Lenzo. Aiwa, one more time, jara makaipa. Tati murovere muri yeZimbabwe inatsoziva zvaazvishwa. Boss Lenzo kuti kana vazonokutsvagai papa, vanonyatsonokutsvagai vachiziva kuti aiwa, tikuenda kumapekisi amujara Boss Lenzo, tikuda mangoma avo. Zvese izvo zvichazokubvunza kuti zvinowanika kuti, but before we do that, give us another one. This time we want something that is a little bit longer. Munyatsoratidza vanhu chaio. Alright. Kana kupai kanonzi mweyo wembudzi. Mweyo wembudzi. Saka vanhu vachimbotiudzai kuti what you inspired to have this name mweyo wembudzi. Mweyo wembudzi ukaivhurira zvezveyawana chikafu inomhanya inotsvaga chikafu ende inonetsa kufuka chigara handiti. So it's a song yerudo hayo. But takangoti mweyo wembudzi inotsva semukati musong yacho handiti. Okay, muri yeZimbabwe ngatinzwei chuyuro. Inga rudo rinonetsa dzimwe nguva asi rinogadzirika warichikadanana. Inga rudo rinonetsa dzimwe nguva asi rinogadzirika warichikadanana. Diri makanika werudo, pandaresa ndoti sori tiyama. Dikangodaro chetena torikanika rudo. Nema. Samples, right? Aiwa, isatikuda zvinhu mudhara, but makaipa hasa ndozvenyu. Salute. Nandati this is the last, but let's go for the last of the last. Kuti vanhu vanyatsoziva kuti aiwa ngoma vanodaro. Mari mukuzviona guys kuti hazvisi zvekunyepedzera kana kuti isusu tokupa izvo zvinenge zvichiitika in real life basis, zviri kuitika paground live.
right? This is what is really happening. Let's get the last Alright, I cannot overload but chapinda mukati mako. Tiri kufamba munzendo dzine rima, tiri kufamba upenyu nerima, Mwari batidza iwo mwenje apa, Yave batidza iwo mwenje, batidza iwo mwenje, mitara tinotekura inorema tikoni, mitara tinotekura inorema tikoni, usatakura zvese zvinokuremere, usatakura zvese ita chinhu chimwe. Wow, this is amazing. So muri Zimbabwe kana muchangotibata muri kutaura naDecent wekuSkyRockers Media vanoda kuzopurindisawo ma-t-shirts avo. Tinoprinda ma-t-shirts kubva kumaprize anenge akadzikira zvisingaiti, nevanoda ma-events photography nemavideography toita zvekare. Saka right now ndakupa mukoma chance yekuti vachito conclusion vatodzi vanowanika kupi, vanozodawo music yavo munovabata sei, uye ndezvipi zviri mumaplan mukurumba mukoma. Thank you so much. Zita ndinonzi Leonard Chachikora ndichipata Express kana kuti Boss Lenso, tinoita Sungura Music. Tinowanika panhamba dzinoti 0773787824. Izvo zvedu kushanda neSkyRockers Pro Media, ndivo vanotiitira maphotos edu, mavideos, mamwe amunoona ana urombo goodbye, mwewe goods, yes uyayo. Saka ndo panhamba dzatinowanika idzodzo. Mr. Zimbabwe mazvinzwira mega from the host mouth vachitaura ivo kuti vanowanikwa kupi, vakwanisa kukupaiwo zvekare phone number dzavo kuitira kuti mugezome muchivatsvaga. Totenda Zimbabwe nekutitsigira. Kana uri munyowani pachannel yedu, please consider subscribe to YouTube channel yakati Decent. Make sure that you make that subscription and comment motodzo zvamoda kuti tiwedzere tigadzise uye tiimprove nemamwe maprograms amenge muchitasira kunge tichikupai, tichange tichikupai ipo panapa Zimbabwe. Thank you so much. Let's meet in the next one. Thank you.